Drewmas Media, taking you to another level. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Tinogara tichitaura kuti upenyu mumwe musi uri kufara, mumwe musi uri kusuwa. Pari zvino ndisati ndatanga kutaura pamusoro penhau yatinayo, ndoda kukupai mufananidzo wababa vataunganira pano vatisiya. Mazuva aya atakamboungana pachinzi pari kutsvakwa kana muchiri kutondera nhau yemabhurukwa yainzi madzimai ari kushayiwa mabhurukwa avo. Ndo nzvimbo yatiri. Baba ava vamwe vana baba vakabuda vakachena vachinzi ava havana zvipomerwa, asika ndosaka tichitaura kuti nhasi ira rimwe zuva. Baba vamuri kuona pamufananidzo ava hakuchina, zvinorwadza kutambira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ana chakabata mukundizwa ere? Ana chakaromba mukundizwa ere? Asana toshandiswa. Murikunzwa? Pane zvinotomunetsavo. Zvinoda kuti zvibatsiridzwa zverudzi mangwana. Kwake. Asana mbobobo kana chikwambo kana nyanga mubaba ake. Tinoti akabata. Mukundizwisisa? Amen. Muri kumuona ari kupembera nemufaro, audzwa kuti iwewe hauna chawakabata. Asi dzimwe nguva nhaisoko kana munhu akuzonyanya kupembera kudai, iye pachakanenge achizviti akachena here. Zviri kaviri shumba. Because kamujambiro kari kuita ma1 ntepa. Ndoona sekuti ndoko kunenge kutoviguta zvina kuonekwa zvitu zvangu. Anenge achitoti vapotsa havana kuona. Muli yeZimbabwe ntembele yambonu vavalo gijima yejampa ulai ujambisiwe phela induku liyana bekhangela ukuthi ngabe yinguye yini kodwa hayi kukhanya akakula yikho ejampa kangaka. Hauna cheuinacho asi unoda kubatsirwa kuvhurika wamarombo akanaka. Ndingangoti baba ava zvavakaita. Tine murume akasheka muno mukomboni. Baba vakanoshanda basa iro vachita sasawira vakamugezesa. Saka mushure moungavigwa tiri paroundabout. Baba akafaranika mwana kane 9 years kakasiwa nemurume kachiti mwana wangu achimubata mapendiketi. Asi amai vachona vakanomhangara kupolisi vachiti mwana aida kubatwa repukeza abatwa Mazamu. Kusvika nyaya yaenda kupolisi, baba wakasunga. Tikaenda wakanovharirwa 3 days kurimind ukaduma. Tikaenda tikanobvisa bhera kuti vakabuda vachitongo vachibva komba kubva November kusvika Mandesu taingoenda kukoti.
ndobva tazodzokera futi vakanyoresa rimwe dhokotera kunzi vakatuka munhu kuti ane chirwere cheAIDS, vakauraya murume neAIDS ndiri imbwa yemunhu. Vakanomirazve nerimwe dhokotera rechitungu, vakanoramba pamberi pedare kuti handina kudaro, asi nyaya yakaramba ichingoenderera mberi chingonzi dzokai. Saka tadzokera pekupedzisira vakanotongwa nemapepa maviri, vakaudzwa kuti tozodzoka musi wa5 April. Musi wa5 April takagadzira kuda kuenda kukoti. Musi wa4 manheru kuma8 baba ndopa vakabuda pamba vaine bhegi nechitupa chavo nemari, vakabuda vakaenda vasina kutaura kwavakaenda. Ndikatanga kuvatsvaga nefoni kusvika ndazoziva kuti vanga vatiza kuenda kwamurema kuna sauri wedare. Kusvika baba vazodzoka ndataura navo kuti dzokai ba mwana zvinotaura zvichipera. Baba vadzoka kudaro usikuwo vakangogara 15 minutes pamba, vakatarisa inini vakatarisa mwana mudiki wanga ndinaye. Baba vakabvisa trouser net-shirt vakaisa pasi, vakabuda vakaenda. Vaenda vakati ini ndiri kuenda kumwana wangu kugreen side, mwana wangu wokutanga maiki. Baba vaenda ndikasara ndikarara. Kuseni ndikafona, baba masvika here? Zvikanzi ndasvika kumwana wangu, taura nemwana mudiki aripo, mwana ane 7 years. Mwana akati avhishuwa dhedhe vasvika. Zvakanaka. Zuva iroro kuma4 vakunodoka, ndakaona foni yopinda. Mudzimai wangu ndiwo ndikutaura naye, ndikati hongu. Zvikanzi zvinhu zvadhakwa. Ndikati chadhakwa chii? Zvikanzi ndaunganirwa nemanepa utu zvekuti handichakwanisa kana kutiza. Ndikati chiregai kakutiza, mirai mubata. Oraiti ndoona ndoita sei? Ndiri pakati pekutsvaga shamwari yavo kuti nditaura kuti ndozvikutauriwa benya ari kuti aunganirwa. Ameno kuti ndichauya ikoko here navo. Mwana akabva afoni. Dhedhe vakabva sei kumba? Ndikabva ndatsanangura ndikati vakajamba zuva rekoti. Ndataifana kuita sei kudzokera. Ndosakaona vauya kupi ikoko. Amai dhedhe vari kurutsa, nditori pabus stop. Vamwa poison vatenga vakadira muwawa. Vaine mwana ane 7 years. Ndiye akazotaurira mukomana kuti baba vatenga zvinhu vakadira mudoro. Vachiti vari kuisa east mudoro kuti vawedzere kutamba. Saka ipapo baba ndopa vakatanga kuita sei kurutsa. Kusvika vatakurwa kunosvika kuchipatara kunotonya. Vaiswe drip haisi kushanda. Temperature haisi kushanda. Kusvika ndafonirwa nguva iyo kuti baba hakuchina. Ndakaomera. Tine urombo. Baba chingatongwa nemakore aka 44. Alright. Mwana wavo first born yakakura zvakadii? Ine 24 years. 24 years. Alright. No maita here. Ashatisiya pano yanzvadzi yangu ndiye akandisira inini. Saka zvakaitika muna November. Ndakangoereka ndafonirwa nemuroora wangu. Achiti tete hanzvadzi yenyu atakurwa nemapurisa. Aenda pakempi yepanapa iyi. Ndati chii chaitika zvanzi tatiri kubasa kuroundabout. Saka zvatatiri kubasa kuroundabout pane mwana waasahwira wedu watakavigira murume wake. Kati vana tuvasikana ndofunga minotuma should be 8, 6, 7 toto. Twaitamba game yekuimba iye sarura wako kadeya zvezvi. Saka hanzvadzi yangu uyu ari kunzi vanga vatopedza basa. Vatorongedza zvinhu zvavo vakuenda kumba. Saka vakabva vangodarika nepanga paitamba vana vai. Ndobva vangosvika kuti kune mwana wasahwira wavo wewe. Ndasarudza wangu uyu. Vachitamba naye mwana wasahwira wavo. Anditi mwana wangu mwana wasahwira nekuti ndakaviga baba wake. Ndobva zvangodarika zvakadaro. Saka tazongoona pepa rauya rekumapurisa kuti ngavauye kukembi. Vakunonzi wabata Mazamu mwana. Saka hanzvadzi yenyu yatakurwa aendeswa kuChegutu, aenda kuKoti. Ndobva azonzi atakurwa aenda kukadoma.
kuti iri musi weFriday. Saka ini ndakabva ndangotsvagawo mari ndobva ndauya kuno. Koti yavo yakaitwa zveshuwa, vabva vanzi vari kubhadhara bailout yekutongerwa kunze, vatabhadhara mari yebheo. Ndobva vazonzi vadzoke musi wa23 December. Vakadzokera zveshuwa vakanotongwa vakanzi dzokera wozodzoka. Saka pesa pavaingopiwa madheti ekuita sei ekudzoka. Ndobva vazonzi unozodzoka kwekupedzisira musi wa5 tozokutonga ndo judgment day yako. Saka ndiri kumba kuHarare ndakabva ndafonirwa musi wechitatu makuseni nemwana wangu musikana. Akanditi mama, ndafonirwa nasekuru vachinditi ndakuenda. Ndaneta kungoatenda makoti emhosva yandisingazivi. Kuzvinozvi ndakanokuremerwa mamwe futi madhoketi mairi kuti madhoketi matatu ekuti mai ava ndaivatuka, asi handizvizivi. Saka inini mhosva iri kundirwadza nekuti nhandambobvira ndakazviita. Ndaingotamba semwana waSavira vangu. Handinambozoti mai vake ndokwazvichasvika. Vakutondikremera madhoketi akawanda kuti ndiende novharwa ndisiye mhuri yangu. Saka ndakuenda. Ndobva ndati saka vati vari kuenda kupi? Zvanzi handisi kuziva mama, imbovafonera hanzva dzenyu kuti vari kuenda kupi. Ndakafona inini bvangoti tete ndakuenda. Kana ndikangonofira musango ameno. Ndikati manje unenge wandishungurudza inini taso unenge wandisira mutoro wakaoma nevana. Isusu tiri 2. Zvikangonzi ameno. Saka murume wangu ni ndiye wanga inini ndakapenda ndakuti ndikafona vakaona namba dzangu wanga wasadairi. Asi murume wangu ni ndiye wangu wakutaura naye vachikomunicate naye. Saka vachikomunicate. Wangu wa muswe inini ndakataura nawo musi wechipiri. Ndanga ndakarasika date. Ndichitoti mafamba sei sekuru ukoti? Vakanditi tete makarasika date ndiri kuenda mangwana musi wa5. Asi ndine nyaya nemi tichazotaura. Vandati taurai kanyaya yacho zvikanzi tichazokurukura. Handiti kana mangwana ndadzoka ukoti. Chitatu chocho ndo pazvakazongoitikawo kuti vakabva vatiza kuti China, Friday, Saturday vabva vazofona vachitaura nemukwasha wavo zvikanzi ndiripo tsano, asi ndandafunga hangu kuti ndingofa. Ndobva tangovakanzela kuti zviite zvamuri kutaura, dzokai kupi kune mhuri. Ndobva vazofona Saturday manheru vachiti tete ndisenderewo mari yebhasi, ndakuda kuita sei, ndakuda kudzoka kumba kune vana. Mandatofara ndikati mafunga pfungwa dzakaita sei dzakanaka kuti muda kudzoka kumba. Mandatovasendera 19,000 mufoni mavo. Mandati muri kupi? Mbva kuti ndiri kwaMurewo neshamwari yavo imwe ari kwaMurewo. Alright, asi ndichaenda mangwana Sunday kumazuva rodoka nekuti ndakusvika kumba manheru, nekuti ndogona ngotsvagwa nechini mapurisa. Vanhu munongovaziva vanhu mukombo nomuti vakangondona nogona kuti munhu yanga akatiza kuti uye adzoka. Vandangoti alright, hapana chakaipa. Kumapasti 8 ndakatotaura navo vakati ndiri mukombi ndiri kutoenda kumba. Vandati alright. Mandi makuseniseni ndakabva ndafona vakati tete ndadzoka ndiri kumba, asi ndinoda kubuda ndakuenda kubasa, asi nchatanga ndaenda kwemwana wangu kumukomana paGlenside apa kwaMaiki. Ndandati sekuru, munoona kana madzoka kudaro zvakanaka. Inini kana mashaya mari taurai ndikusendere imwe mari, muenda kuChegutu munosvika munotaura Meg, munoona Mega imimi mbune Major Street, mumutsanangurira kuti ndakaenda kumusha. Saka ndakazoshaya mari yekudzoka sezvo mari ichindinetsa handishandi. Vanogona kukupa rimwe date rekoti. Zvikanzi alright tete zvakanaka. Kubva vatotaurawo nemukadzi wekuno kumva wasumuka mva waenda kwemwana wavo kumukomana. Kumapasti 8 ndakatotaura navo vachitoti ndasvika kumba kwaMaiki. Vandati alright. Ndandataura naMaiki. Maiki akati vasvika tete bandi vanditsanangurira nyaya, vanditsanangurirawo kuti ini ndaneta soso amai vandizoti vane against neni nei, asi nini ndongova ndakatovatora seukama kuti ndakabata murume wavo ndikamugesa handina kana chandakabhadharwa kana kuita sei, asi ndashaya kuti vandifungira mweya wei. Ndafunga hangu kuti ndite sei nditame muarea iyoyo ndinotsvaga basa ndoda kuenda kushamba ndichingotumira ana mai vako mari yechikafu. Mwana wavo futi mbva ataura semuromo wandakataura inini kuti toda kutanga tatsvaga mari toenda kuChegutu tosvitsa nyaya yenyu kumapurisa motongwa mopuwa dheti rimwe rekoti. Kana zvapera munokwanisa henyu kana muchida kuchinja nzvimbo
muchinjenyi nzvimbo asi tizotaita sei taenda kumapurisa tapasa nyaya kumapurisa zvapera nekuti mapurisa avo vanhu vanokwanisa kutonzwisisa kuti zvishuwa munhu pakakanganisika baba vadayira zvishuwa tete kuti aihoye mandati alright hanzi vakatobikirwa tii kumba kwehanzvadzi yangu ekuseni vakatobikirwa sadza ravo vakadya remasikati saka vari kunzi vakazotaura nemuroora wavo kuti vakatobvunza muroora wavo pane muriwo here hanzi vakati muroora wavo akati muriwo uripo babasi madomasi hapana zvanzi andora kuenda hangu uko kutakishopu ndaunotsvaga hangu masupa angu 2 ndodzoka ndogara hangu pamvuri akasumuka nekamwana kavo kamukomana kagrade 1 kanga kabva kuno kanga enda kumukoma wacho kuhoride ikoko ndobva vaenda kutakishopu kuye vakunzi vakatenga madomasi avo e50 cents vakatenga mabhishu avo emwana ekaka mukomana ekako neemuroora wavo vakadzoka kumba supa rimwe chete iri rekutanga iyi vakarinwa rikatopera mbva wasiya rimwe ravakasiya vakatosvika naro kumba mbva wasvika muroora wavo pasina chinzi aendesera murume wake mvura yekunwa aishanda pabasa mbva watosvika mbva akakadika kambva kavhura mumba akatoisa madomasi aya nemabhisho mamwe hanzi baba vakati kwaari hande timbofamba timbotwasura makumbo asi havana kuenda kure nekumba ikoko vakabva vangofambawo saka kakatoona baba vachibudisa kapepa vakabudisa vachiisa musupa rimwe rechituriri hanzi kakatobvunza kuti baba chii chamukuisa imo manzi vakati ndikuisa east yekuti doro iri hasi kudhaka ndoda kuwedzera kuti asi kuti ndidhakwe pfungwa dzangu dzigare panzvimbo saka mwana kadiki haana zvaakazivawo ka 6 years saka ikwaruta kuti pavakanwa doro iri dedi rimwe racho havana kuzoripedza vakabva vangorasa chigubhu kubva vangodzoka kumba vangozororawo pavanga vakagara pamvura uyu mukomana uyu paakazoti nguva dzakwana 5 o'clock geti inovharira mombe ndopaakasvikoona baba akutobuda fuwa vachakwanisa kana kutaura ndopaakandifonera inini tete ati halo zvanzi hanzvadzi yenyu yauya kuzonwira mushonga pamba pangu ari kutochema ndikati fanwa mushonga munhu wandabva kutaura naye futi masikati anaya 1:20 futi ndakatotaura nawo futi ndikati kokuma hamusati madzokera kumba here vakati ndichadzokera kumazorodoka nekuti handinoda kuonekwa nevanhu vari kupi nevanhu vari uko inini ndakarwadziwa ndikuti ndikasvika kunzvimbo yewaya tete ndiri kurwadziwa namai vanonzi mai Shalomu havangandidaro kusvika pakundidaro ndiri kurwadziwa kuti nini ndingonovhariwa munoziva kuti nyaya yerepi inyaya yakaipa ukwanzi warepa unoti unovharirwa zvekuti zvakaoma hazvina kusiyana nekuti ndinenge ndatofa ndasiya mhuri yangu kana ndaenda novharirwa mujeri ndatotaura nawo zvekuvakanzira aiwa hazvinzwaro ingone muri kungoenda muchidzoka ivo mapurisa evantoona kuti zvamai avo vari kuita zvekukrema nyaya idai yanga ichinzi ndeyechokwadi mazuva makatongwa ivo mukadai makatoita sei makatovhariwa saka vanenge vachida kunyatsoona vachikubvunzai kusvika mataura chokwadi vakanyatsonoti chokwadi mataura chabuda pachena nyaya yenyu inoita sei inopera ndovangoti aiwe asi zvaimbonzi mutongo wacho kana munhu achinge abata mazamu mutongo wakaita seiko munhu ungaiswe mujeri here kana tunobhadhaswa faini inini handizive ivo pamwe nemanzwiro avaita ndofunga munongozivawo munharaunda vanhu kana makagara umwe neumwe anotaura nepaanenge paanoziva dzimwe dzenguva umwe anogona kutaura mashoko anotyisa munhu hauzivi kuti munhu anenge achitaura mashoko akaita sei ivo papfungwa dzavo pavaitiudza vaiti ini ndiri kunovharirwa nekuti ndanzi musi wa5 ijudgment day saka nemadhoketi mamwe akaenda nonyorwa ekuti mai ava ndofunga ivo muromo wakati vakati mai ava vanyatsoona kuti nyaya iyi yekuti ndabata mwana Mazamu nyika iyi ikuramba ichingodzokwa kukoti ichingonzi dzokai kuratidza kuti nyaya iyi ichashaya basa ege ndinokrema mamwe madhoketi ekuti vaindituka handiti muri kuona saka madhoketi aya awanda saka ini judgment day ndogona kungonovharirwa saka ndakabva ndangoti kune mwana wanzvadzi yangu kana vakubuda furo vadi kuti vatakura uende navo pabhasitop uende navo kuchipatara umhanye navo panoto nini kwadoka ndinogona kukwira mangwana kusei ndoita sei ndouya mwana wamukomana zvesho akati kuti ndivatakure sekuti ndivasumudze tete handisi kuvakwanisa nditsvage tracta zvesho akaperekedzwa netracta kusvika pabhasitop ndobva ndifonera futi tete
furura akubudisa baba. Handicharinzwisa kuti furura idzi ndikati shingirira ndokutokura uri mwana mukomana. Vamisa mota vakwira vaenda kunotoni kuchihospital. Achinosvika pagedhi ndakabva ndafona tikati tete vakutorutsa furu rakasangana neropa. Ndikati hazvina basa, pinda navo muchipatara vanogona kubatsirwa. Hanzi naiye kutaura kwake akati vati ndakatopinda navo vakatoiswa pabhedhi vakatoiswa drip. Saka pasina kupera kana 20 minutes ndakazongona chiremba kuti aitoti baba wako vatisiye. Tine urombo. Asi tichiongorora iwo mushakabvu anga ari munhu tichitarisa kubva kwamuri anga ari munhu akaita sei character yake. Inini hanzvadzi yangu handaiona chakaipa paari, asi kuti unongotiwo semunhuwo ainwa zvake, but manwiro aita kana vanhu vazhinji vemunomu ndichiuya ndichigara nemaonero andakaitawo futi patakaenda ndichinovabhadharira bheo tichiuya navo tichiburuka pakubasa kwavaishanda ikoko kwazvakaitikira kwavainzi vacho vakabata mwana Mazamu. Vanhu vakaratidza kufara zvezvekuti murume uya wadzoka tanga takabatikana nekuti hauna chakaipa nesu, hatisatamboona chakaipa kwati. Ndikupiwa zvakaitikira paraundabout panogotwa chibaga panapa kuti vari panapa here vachiva nemwana vaimumhangarira baba. Havana kutombobvira vakasvika pano kana kubata maoko. Vanogara kupi? Vanogara muno Sasu. Ndinokutendai nokuya kuzotitora mazwi neshoko rakaoma chaizvo ratiri kungorwadziwa mumwoyo medu nekufa kwemuzukuru wangu. Inini akafona kuna varume wangu ndekuti varume wangu namai vake buda ndibudewo. Saka ndikubva tisekuru inini ndabatwa ndanzi ndine mhosva ndikatoiswa kuchitokisi ndikazobuda ndakagara 3 days ndiri kuchitokisi ndikabva ndabuda. Kubuda kwandaita ndakudzokerwa funzi kuti ndakunyorerwa rimwe dhoketi zvanga zvitaurwa zvakawanda, asi ndaitobva nemukadzi wangu kupi uko kwaanotengesa tiri tese ndakangomubundira kuti ndiri mwana wasawiri ndisonzwa unzi ndamubatira izamu madhoketi akubuda yakawanda. Ndoshoko raakataura iye zvikanzi inini ndanzi ndine mhosva sekuru muchazoona ndanzi ndakuswa muchitokisi, asi ndonyaya yacho ina handina mhosva yandiri kuziva chaiyo chaiyo. Inini sekuru wacho akati alright, kana iwo wazonzwa koti yacho kuti yati chii unotifonera tinzwe kuti koti yati chii. Kwakapera 2 weeks dzapera idzodzo ndokutozonzwa nezuro wotonzi marimwe zuro sitonzi ashaika zvaita sei zvokuenda kwakaita kumusha inini handizvizivi zvakasitika kuno ini ndiri kumba kwangu tangozonzonzi ashaika zvakati shamisa ashaika sei kusvikanzi nyaya yekukoti ndoyangara paichimudya kusvikana achingotizatiza ndodii ndoita sei ndokuzimara ndazouya ndava pano. Ndoshoko randinotaurawo randikanzwa achifona iye chaiye achitifonera. Mukadzi wacho akatifonera futi kuti zviri kunzi akanzi akabata Samu taiva tese ende zvo isisu ndokubva angobatwa obva aiswa kuchitokisi abva abuda. Izvi nokwane madhokiti amwe ari kunyorerwa ikoko. Saka ndonyaya yacho iri kuna mbuya zvandinotozivawo chete inini. Alright, maitai tinokutendai nokuya kuzotora kuti pamwe tinotenda.
sezvamunoziva kamhuri yezimbabwe zvinonzi munhu anenge azviuraya havate mumba haiswe mumba make. Naizvozvo muri kuona lori yasvika iyi, vanhu yangosvomira kwemaminitsi angangokwana kuita 5 vanhu vachionekana nehama yavo ari mumotokari kudaro. Zvanzi zvakare madzimai asvike kumakuva zvichienda nechitenderano chavo chechimoslem, chitendero chavo chechimoslem. Naizvozvo nguva diki yangomira lori akutoendeswa kumakuva kunoradzikwa madzimai, vana havana kana kumboita board viewing akutonoradzikwa. Ndo zviri kuitika kamhuri yezimbabwe. Zvinonzwisa tsitsi, zvinorwadza asi zvinoda kungotambirika. Hedu tiri kurwadziwa muchakabva kashaika taishanda naye zvakanaka mubhenda, saka isusu semavhenda tiri kurwadza titarasikirwa. Ingava kuri newanhau yekunohodha, tichaenda nani kunohodha sezvo tarasikirwa negamba redu reubhenda kudai so. Bangukuru vanga vasina chitadzo nemunhu vaikwanisa kutidzora. Alright, but pamashandiro amaita muri pamwe chete mungati munhu aive munhu akaita sei? Aiwa, bangukuru vanga vasina chitadzo nemunhu achigamba vatisiya. Vaikwanisa kutotiudza kuti onai manzvenge vane vamwe, mukirai mugirai mumba kwangu tigoenda kumunda tese. Saka izvezvi tiri kuchema kuti tichabatsirwa nani, munhu aiva achibatsira zvakawanda. Tichabatsirisika sei? Ndiye munhu anga ari mukuru paubhenda, saka tichaita sei?
right. Zvaita mukomana uyu hazvina kunaka. Mukomana uyu asiya mhuri, vana vadiki, asiya mhuri diki chaizvo, nekutya kuti hanzi ndichaenda kujeri, ende mhosva yaakapara hatisingafungidzire kuti ingange iri mhosva ingamuendese kujeri. Asi dambudziko rataona raitika apa nderevanhu vatigere navo munomu vanozviita mamajor street nemapp muraini imomo, ndo vanopota vachiti kana munhu wapara mhosva wogara newe pasi vachikubvunzurudza vachikuudza kuti haapa nyaya yako watonyura apa, hapana kwauchaenda, haapa ukaenda udzoke. Saka munhu anozopedzisira afunga kuti regai nditore upenyu hwangu nekuti ndatoudzwa kunzi ndichaenda kujeri. Apa achiudzwa nemunhu asina kana kusvika grade 7 kusuwisa kwazvinoita. Zvino hatichaziva kuti toita sei nekuti munharaunda medu muno mukatoke chipiri vanhu vachinwa mushonga vachizviuraya. Tine mumwe mukomana akanwa gore rakapera futi akafa. Asi tiri kuona kuti zviri kunyanya afekta vakomana ivava vanonwa tumukozodo tumbwaitwa tunwadoro tudikidiki twetwe, nekuti iyeyo afa uyo anga achinwa futi itwotwo, akafa last time anga achinwa futi itwotwo. Saka tiri kufunga kuti vakadhakwa vakomana ava tudoro tunovapa zvivindi zvekuti munhu anozongopedzisira ati ndengoita zvese zvese. Saka hatiri kukurudzira vakomana vechidiki kuti vasiyane nezvinodhaka izvi. Ende kana munhu uchingoona kuti wapinda mutsekwe, ende tsvaga mumwe munhu wechikuru waunosheya naye nyaya dzako, anogona kukubatsira pane kuti uzosvika pakufunga pfungwa dzakadai. Hongu mamunzwa mudzimai wemushakabvu, manzwa hanzvadzi, manzwa hama neshamwari dzataurawo pamusoro pemushakabvu kuti aiwaka nhau iyi aipomerwa. Asi chandishungurudza, chandinetsa kunzwisisa ndechekuti ngatimboti idai akanzi mhosva unayo, kana iri mhosva yekunzi wabata munhu Mazamu, handizive kuti ingainzi munhu uende mujeri here. Mhosva yekuti wandituka, handizive kuti inoendesa futi mujeri here. Mhosva dzacho ndoona hongu panogona kunge paine mhosva, asi mutongo wacho ungazoenderana here neupenyu hwemunhu. Zvinorwadza, zvinonzwisa tsitsi. Aiwa, tinoti zorora murugare kune vasaraka mochema muine tariro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,